vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekidzaiti patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 47 years ekuberekwa. Mukoma, ndakabvawo kun'anga imwe yainge yauyawo munharaunda medu nekuti kuno mumwe mukadzi uyo ainge achinzi aiva nezvinhu zvake zvaainge achida kuti ainge achizorasa because ainge akaromba. Takangonzwawo nemakuhwa. Iniwo mukoma, ndakazosvika pakuita zvivindi kwava kuenda kuya ndikabva ndanotaura navo sekuru ava. Ndakavaudza kuti ndainge ndiine maproblems andainge ndichisangana nawo. Ndainge ndichingodawo mushonga wemusana, asi chokwadi chainge chiri chekuti ndainge ndichingoda kuti vange vachizondipa macontacts avo. Zvino vakazoti vabva kuvhileji kwedu vadzokera kunyika kwavo kuMozambique, ndipo pandakabva ndachizovafonera vakabva vanditi muzukuru, kana uchida unouya kuno. Asi vakati ivo mari yavainge vachida kuti ndige ndichizoya ndakabata 800 US. Ndakabva ndachizotengesa mombe dzangu mberi kuti ndige ndichizokwanisa kuwana mari yebhazi kwava kuenda kuMozambique. Kana mudzimai handina kana kumbomuudza kuti ndainge ndichienda kupi. Ndakangomuti ndava kuda kumbobuda kuti ndige ndichimbonoshava kwava kuenda kuMozambique. Ndakazosvika kuya mukoma ndikagarapo pamba pasekuru ava. Ivo vane mwoyo wakanaka chaizvo. Saka mukuzonondibatsira vakabva vanditi sezvo ndichimbopota ndichiita zvechikorokoza zvekare nekupota ndichitenga goridhe ndichitengesa, hanzi kuniwe ukama uyo akabatawo upenyu hwangu. Ndosaka zvinhu zvangu zvisingandifambire, ndichingoti ndikati fambei zvinhu zvobva zvatotakwa. Saka hanzi kuti zvinhu zvinge zvichiita senani, zvandinofanira kuti ndike ndichiita ndezvekuti mwana wangu musikana anofanira kuti ange achizopondwa. Ivo vakati aiwa hazvinetse, because ndakati sekuru, ko kana ndikazopondesa mwana wangu ndikabva ndachizosungwa. Vakanditi kwete, isusu zvinhu zvedu tinotozviita takatochinjira uye takatomungwarira. Mwana uyu anokwanisa ngokaruka atosimuka ubva atoti ava kuda kutoenda kuBotswana kana kuenda kune imwe nyika iri kuresa, zvokuti kunyange akazourawa ikoko, kuti munge muchizozviziva, vamwe vako vange vachizozviziva kuti akasopondewa, zvinokwanisa kuzototora makore nemakore. Zvimwe kuda iwe unenge watofa, mweya wake ndo paunokwanisa kuzotobuda uchitotaura kuti izvi ndo zvakaitika. So mukomana she that time ndakabva ndambobvuma, but ndakazoti ndadzoka kuno kuZimbabwe ndazogara pasi ndava kutanga kudziya nyaya iyi. Ndakabva ndati zviri nani kuti ndige ndichingosiyana nazvo. Saka pari zvino ndo pandiri apa mukoma. Iniwo ndiri kuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here zvandiri kuda kuti ndige ndichiita izvi, kuti mwana wangu ange achigarwa neimwe mhepo yekuti anokwanisa kuzobudikira kana kunana Mozambique kana kunana Zambia or wherever, ende achibuda muno muZimbabwe hanzi haambooneki, zvokuti vanhu vanenge vava kungoshaya kuziva kuti mwana aripi, ozongototaura kana mazuva ake ekuti anenge ava kuda kufa kana ava kuswedera, ozotaura kuti ndiri kwakati, then obva azopondewa zvake. Saka ndo zvandanga ndaronga izvi mukoma. Please post for me, do not judge me, nekuti zvinokonzeresa kuti vanhu vange vachizoromba zvakasiyana izvo zvatinosangana nazvo mukurarama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ndikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakajoiniswawo izvi zvemamarine spirits pandainge ndiri kuyunivhesiti. Takafara mukomana, takafara chaizvo, but nyaya yavapo pari zvino ndeyekuti handichazvidi manje, nekuti ndakazokwanisawo kuroorwa ndikatochata. Even though murume wacho akazondiroora, haatombozvizivi kuti madam vatori nerimwe zibody count rekuti I am even ashamed to even think about it. Varume vandakasangana navo I think vanotosvika kana kuma80 or kutodarikidzira, but iye haazvizivi zvake. Pandakazosangana naye ndo pandakabva ndachizotongozvidzikamisa ndikazviudza kuti pano ndava kutofanira kutoti ndige ndichitoita zvinoita so that ndige ndichikwanisa kuzoroorwa. Ende ndakatoroorwawo nemurume wangu, vabereki vake vatori nezvinzvimbo
zvikuru muchechi, saka I act as if I am decent, but kana asipo zvikomba zvinotopinda mukoma, ndinotopfimbwa nevarume, even varume vekuchechi, but ndakazviudza kuti handife ndakaita umbwa ihwohwo hwekuzodanana nevarume vekuchechi. Ende kana ndikagara ndaita umbwa hwakaita saihwohwo, vanhu vanobva vatoziva behavior yangu, but ndiri kutevererwa naumamarine spirits awa. Tine macovenant awo atakaita patainge tichiri kuyunivhesiti. Nerimwe zuva imwe friend yedu uyo wacho akazotijoinisa zvemamarine spirits akauya netsono dzake dzainge dziri 6. Apa tainge tiri vasikana 6 nevamwe vakomana 6 vatainge tiinavo, because takaita bonde tiri 6 kudaro. Saka akati iye tsono 6 vasikana 6 varume 6, it means 666. Akatora tsono dziya akabva ati tose tinge tichizvibaya netsono dziya kwava kuita mablood covenant. Tapedza kudaro ndokubva tachizotanga kuita bonde mushure mekunge tazanganisa ropa redu. Ndo macovenant atakaita iwawo. Akabva ati ndatokujoinisai kutaura izvezvi matova nemamarine spirits anokutevererai uye zvekare anokutsvakirai varume, ende nemiwo vakomana matova nemamarine spirits achange achizokutevererai, zvekuti kunyange usina mari uchange uchizongofimbwa nevakadzi, vamwe vakuru vamwe vadiki, asi vanenge vaine mari vachibva kumhuri dzine mari. So mukomana chindo zvakaitika patainge tichiri paUSET apa. Saka nawo ndava kutambudzika, because kuti ndinge ndichiramba vamwe varume vacho vanouya kwandiri, vamwe vanokwanisa kutouya munhu akatobata kana mari inotosvika kana kuma 10k ototi iwewe ndoda kukupa mari iyi, chingorara neni chete. Nekuda kwekuti ndinge ndichida mari ndinozotongobvuma, ndobva ndatorara naye. Murume iye kana akagara arara neni anenge ava kusada kusiyana neni, but handichazvidi izvi zvemamarine spirits. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takaita macovenant patainge tichiri kuyunivhesiti. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndine vamwe gogo vangu ava ivo vanorapa, but vanotongoita yese zvavanenge vachifanira kuti vange vachiita panguva iyoyo ndo zvavanongoita ivo gogo. So mukoma nashi pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kuwirirana neumwe mukadzi. Ndakazviudza kuti mukadzi uyu was going to be like a sister to me, was going to be like my best friend, but mushure mekunge ndatanga kuwirirana naye mukadzi uyu ndakazotozviona kuti iye atori neproblem yekuti anozviona sekunge iye akangwara chaizvo kudarika vamwe vanhu vose, because ainge ava kufamba achingondinyeya. Nekuda kwemaproblems awo andainge ndichisangana nawo, ndaipota ndichimuudza, ndaiti kana murume wangu akandihurira ndobva ndamuudza, then iye aizofamba achiudza location rose kuti ndo maproblems awo andiri kusangana nawo. Iye obva azofamba zvino ava kundinyeya. Ndakaita chiseko chemulocation, zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. So ndakazoti ndaenda kumba, ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndichazosvika pakumuroyesa na gogo vangu, but nerimwe zuva takati takagara, gogo vangu vakabva vangoti iwewe ndiri kuona sekunge une zviri kukunetsa. Ndo pandakabva ndachizovaudza zvose zvainge zvakaitika pandainge ndichiri kuno kuSouth Africa. Vakabva vati no problem, hazvitombonetsi. Mukomana ndokuzotomugadzira kwandakazomuita. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo. Ndakapiwa mushonga uyo wandakanzi ndige ndichizosvika ndichimupa, asi mushonga uyu vakaugadzira in such a way yekuti murume wake ange achizova ndonda murwere zvake, zvekuti izvezvi kutaura kudai kana kushanda anongoshandawo zvimwe zvezviya, but vava kutambura. Apa murume wacho aitomboita zvekugadzira motikari nekuda kwekuti yangovawo ndonda yerume, asina kana zvaanokwanisa kumboita. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndakaenderawo sisi vangu kun'anga kuti zvinhu zvavo zvisambovafambira ndokubva ndachizobatwa mukoma patakaenda kuMasowe tiri tose. Iyi ndakanyara, ndakaramba zvangu kwava kuchiudza ivo sisi kuti murume uyu sezvo ainge akambondipfimba ndikabva ndavarakidza mamessages ndikati ndokusaka ainge akandinyepera kuti ndini ndainge ndakavagadzira sisi kuti zvinhu zvavo zvisafamba. But chokwadi ndechekuti there is an as to why sisi vangu vakaomerwa neupenyu, it is because of me. So mukomanashi pandainge ndichiri kuZim ndisati ndauya kuno kuSouth Africa ndo apo pandakaenda kune umwe wenguo tsvuku, sezvamunoziva kuti ndo zvavanoita vanhu venguo tsvuku. Kana ukaenda kwaari anokwanisa kutongokudza kuti iwewe kuti zvinhu zvako zvinge zvichikunakira tinokwanisa kutora jambwa riri pauri tobva tazoriisa pane imwe hama yako. So ndo zvakaitika mukoma. Ndakaenda kuya kwava kunobetserwa ndikabva ndanzi painge pachidiwa mari mukoma nashi. Mari yandakachajwa ipapo hakuna kana kwandaikwanisa kuiwana. Ndikabva ndati zviri nani hazvo kuti ndinge ndichibviswa jambwa nemunyama robva razoiswa paari. Ndikati kunyange vana vake zvinhu zvangu zvikatanga kundifambira zvakanaka ndinomuchengetera vana vake mukoma nashe. Kubva ipapo sisi vakabva vatanga kukomplaina kuti Joni yainge yavaperera, zvinhu zvainge zvavaomera, zvinhu zvavo zvainge zvava kusatombofamba zvachose mukoma nashe. Ndakangozviitawo panguva yacho nekuti ndainge ndiine kafree market kangu, but pandakazobroka iniwo ndainge ndatokanganwa kuti ndakagadzira sisi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kune muprofita uya. So ndakabva ndangoregedza hangu ndikazoya kuno kuSouth Africa, but this was after many years. Ndainge ndatokanganwa nezvazvo. Pandakasvika kuno kumukomanashi hongu sisi vainge vachishanda, but vaiti kana vakabata mari anenge angori maproblems after maproblems, one problem after the other, one problem after the other. So ndakabva ndachizotaura navo sisi ndikati panomwe muprofita uyo wandakanzwa nezvake. This was apo pandainge ndichiri kupfimbwa naye muprofita uyu ndichitofunga nezvake, but takazoti tiripo pasowe rake akangoita sekunge munhu asvikirwa. Kana iye paakanditarisa ziso rake rainge ratochinja, akaramba akanditarisa akabva ati iwe ndiwe wakagadzira sisi vako, iwe wakavaendera kun'anga, kunyangwe zvako waiti vanhu ivavo vakakubatsira vanoita zvechechi, but vanhu ivavo dzitori n'anga dzakawandira negemenzi. Vanhu ivavo vakakubatsira haasi maprofita kwete asi in'anga. Wakadzifambira nyaya dzacho iwewe kuti sisi vako ava vange vachizotambudzika. Mukoma ndakabva ndatongoseka ndikati munhu uyu sisi mufunge zvenyu anondinyepera. Ndikasimuka paya ndikatora foni ndikati ko why is it akazondipfimba kana kuri kunzi iye akaona kuti inini ndiri muroi. Mukoma nachi tikabva tatosimuka paya. Kana sisi vainge vava kutopopota vachiti iwe ungada kundikonanisa nemunin'ina wangu because wakamunyenga akakuramba, because akazviona kuti iwewe unodanana nevakadzi vakawanda. So mukoma nashi ndo kutoponawo kwandakaita ipapo. Asi ndichuya panapa ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndinodawo kuti munditsvakirewo munhu wekuti anokwanisa kundiyambudzirawo sisi vangu uye zvekare nekundiparadzira mhiko dzandakavaitira dzekubvisa jambwa rainge riri pandiri ndikarikanda pavari, because ivo ndirotozviona kuti pane zvinotoitika pavari. Kungobata mari, it will be one problem after the other. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava, zvimwe kuda kutoti munge muchivasunungura, honge matongovaudza chokwadi. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe, asi ngatizamei kuti tinge tichivabatsira mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakaita bonde nemurume uyo wandakasangana naye kuno kuSouth Africa, saka ndainge ndisingatozvizivi kuti murume uyu iyewo
he is a married guy. Mukadzi wake ainge ari kuZimbabwe. Zvino mukadzi uyu paakazouya iniwo kwava kutsvakirwa imba somewhere else. Saka murume uyu akazouya kwandiri akabva ati ndiri kuda kuti iwewe neni tinge tichizorambana because ndaifungidzira kuti ndichazokutora but handina kufarira like the way that you act kana ndiinewe sometimes unongotanga kungopopota for no reason at all. Mukoma ndakarwadziwa, handina hangu kuda kubvuma kuti ndochokwadi because ipapo patakagara tose mukoma midziyo mizhinji yandakasvika irimo mumba make ndakaiputsa because ndiri munhu ane hasha zvisingaiti. Saka ndakabva ndachizomufambirawo mukoma. Iniwo kunofamba kwandakaita ndina kuziva kuti kana ukaenda kwawaenda ukapiwa mishonga iyoyo inokwanisa kuzoitwa reverse go back to sender. Ndo zvakazoitwa pandiri. Kubva ipapo mukoma ndinobuda mazidischarge anonhuhwa and handina kuzombobvira. Ndakaenda kuperiod kubva last year muna June. Murume uyu akandibloka. Pari zvino handitozivi kuti aripi. Ndakazombodzokera kulocation kwaainge achigara. Ndakamutsvaka kwenguva refu asi ndakamushaya. Saka ndichiya pano ndoda kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira because dzimwe nguva kana murungu wandinotoshandira anotocomplaina kuti do you smell something that is smelling funny and fishy. Izvo ndini zvangu mukoma. Kana adaro ndinobva ndaenda mutoilet. Kutaura kudai sikarudzi yangu yava nemareaction because ndinopota ndichiigeza dzimwe nguva nesipo kana kuti nemamwe machemicals. Ndinenge ndichizama kuti ndinge ndichidzinga munhu iwoyo. Kutaura kudai matama esikarudzi yangu ari very sensitive even to touch nekuda kwekuti ndinogara ndichingozora vana Dettol nemaginagard. So handichazivi kuti zvose izvi zvandiri kuita hazvese zvava kundikanganisa here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa yo ya zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.